vedare tinokuchingamidzai zvekare pano pachirongwa chemasecrets nemaconfessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Nyaya yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii enyu mukomanashi nemhuri yose yeZimbabwe. Mukomanashi, inini ndiri umwe wevamwe wevateereri mukuru vechirongwa chenyu. Neniwo mukomanashi nemhuri yose yeZimbabwe ndati ndinge ndichiuyawo ndinge ndichizotaurawo nhaurwa yangu iyo yandakasangana nayowo mukati mekurarama kwangu. Inini ndiri murume ane makore 35 years ekuberekwa. Regedzai ndibva ndatanga kutaura nhaurwa yangu. Ndinorangarira paya pazvainge zvichinzi nevakuru vekare, kura uone mwanangu. Mukomanashi ndini uyo ndainge ndakaroorawo muna 2014 mushure mekunge ndasanganawo neuyo ainge ari mudzimai wangu muno muSouth Africa umo mandiri kuraramira ndiri pari zvino. Ndakaroorana nemudzimai uyu iye ndichinosangana naye ainge ari munhu wekuti ainge achiti iye ainge akabudawo muwanano yake mushure mekunge ashungurudzwa zvakanyanyisa neex-husband yake. Saka iniwo ndakati ndichinzwa nyaya yake semukomana ainge ava kudawo zvewanano, ndakabva ndazotaurirana naye kusvika tazowirirana ndokubva tazotorana mugore ra2014. Fast forward come 2021, mukadzi wangu uyu akabva azobva paTikTok. Inini hangu semunhu wekuti ndainge ndisinei nezvakawanda zvepasocial media mushure mekunge mukadzi wangu ava paTikTok, ndainge ndisina kana basa nazvo nekuti ndainge ndisipo paTikTok by then. Mukadzi wangu akabva azopostawo vhidhiyo rake paTikTok ipapo. Then akati aposta vhidhiyo iroro, mumwe murume anobvawo kumusha akabva azokomenta pavhidhiyo riya iro rainge rapostewa nemudzimai wangu, ndokubva azoenda kuinbox yeuyo ainge ari mudzimai wangu. Iye akabva azoti kumudzimai wangu, ndinokomberawo nhamba. Iye mudzimai wangu ndokubva azopindura achiti iye ainge asingakwanise kupa murume uyu manumbers ake nekuda kwekuti ainge akaroorwa. Uyawo murume akabva azongosiya nhamba dzake akabva ati, nhamba dzangu idzo kana wazofungisisa zvakanaka pamusoro pangu obva wazongondibata ipapapa. Fast forward mainge mava muna June muna 2022, mukadzi wangu ainge atova munhu wekuti ainge atova nechinguva chirefu achingodanana nemurume uyu uya waakasangana naye paTikTok. Asi ini sezvisinei hapana kana chandainge ndichimboziva. Saka zvakazoitika ndezvekuti iye uyo ainge ari mudzimai akazobva azoshanyirawo hama yake. Hama yake iyi iri kune rimwe guta, ndokuzobva azodzoka hake. Asi ipapo ndainge ndava kutoona kuti mudzimai wangu uyu ainge atochinja kudarika izvo zvaainge ari before. Fast forward 4 days after madam vadzoka kubva kuya uko kwavainge vakashanyira hama yavo, ndakabva ndati ndakarara so ndine dzimwe hope dzandakarota. Asi hope idzi dzandakarota dzainge dziri hope dzainge dzichindityisa zvakanyanyisisa. Fast forward, saka mushure mehope ndakabva ndazopererwa nehope. Ndokubva ndati sezvo ndapererwa nehope kudai, regedzai ndinge ndichiteerera zvangu chirongwa chaTete Tilda sezvo ainge ari makuseni emugovera. Saka pakuzonoti regedzai ndinge ndichitora foni yangu, ndakabva ndazotora foni yamadhamu. Ndakaitora foni iyi yamadhamu nemistake, ndokubva ndazovhura hangu. Ndini uyo mushure mekunge ndavhura foni yamadhamu tande kuWhatsApp: mukomanashi, makunun'unu maodza moyo, sanganidzanei nemashura achishurirana, sanganei nemashura akaboiliswa. Ndakapererwa, ndakagumirwa, ndakasvika pakuzvidemba kuti dai ndirini hangu ndakakasika kufa, dai ndirini ndakatangira vekwangu vakafa kudhara, dai ndakavatangira kufa, kana kuti vekwangu vakafa dai vainge vachiona izvo zvandainge ndichionawo, handiti vainditorawo panguva yacho iyoyo. Yainge iri ngangaidza mukwenyu, mhezi yavavira muura. Kutaura kudai ndichiri kunze kwendangariro, izvo ndainge ndichiti ndiri kurota.
mukomanashi uyuwo wandainge ndichiti ndiyewo mudzimai wangu mukoma ainge akatorongedza kutoenda kunogara neuya murume waainge akasangana naye patiktok. Stendi iyo yainge yakavakwa kumusha uko yainge yatotengeswa naye iye nechikomba chake icho chaainge akasangana nacho patiktok. Stendi yainge yatotengeswa kare, mari yainge iri mumba yainge iri an undisclosed amount. Iye ainge akaitora kusaziva kuti mari iyi ainge akaishandiseiko. Come morning Sunday ndakabva ndamutsa umwe ndokumubvunza kuti ko chii ichi. Apa ndainge ndichingochema, ndainge ndava kusagona because of the pain, nekuda kwekuti misodzi yangu yainge ichibuda neshungu dzemubva maropa. Ndikati zvakatanga rini naiwe? Zvikanzi zvauri kutoona izvozvo ndizvozvo, saka wanga wati kudii? Uye ndiye wandiri kutoda, uye munhu uyu akatonditengera Nissan Navara and I am going to be his wife. Ndakapererwa, ndakagomerwa. Musadzungudza henyu musoro nekuda kwenyaya yangu iyi muri yeZimbabwe. Saka akati ko foni yangu waisepi? Ndipe foni yangu ndizivise hama dzangu kuti ndava kuenda. Sezvo inini ndainge ndaviga foni yake, ndakabva ndati itore kapawakaiisa. Zvikanzi it is fine. Akabva atora foni yemwana ndokubva anotenga airtime kumakula, and she called the boyfriend. Achiri ikoko kutakshop pasina kana nenguva ngani ndakabva ndaona phone call pafoni yangu iri new number. Apo ndo pakaperera mano. Ndakadaira foni muri yeZimbabwe, ndakashurwa, ndakatukwa, kutanhaurwa, ndakaita kuundurwa chiko chamai vangu chandisina kuudzwa. Zvikanzi manje ndiri kuuyapo right now nemamonya angu, ndikuda kukutamba rough. This was a boyfriend to my wife that was threatening me. Ende yandiinayo nyaya yangu ihuru mukoma, inotodya mutano yosiya mbare pamoyo mukomanashi. Minana haipere, mashura ainge achita kukambaira mumba mangu, manenji chaiwo mumusha mangu, bere rainge rava kutofudza mbudzi ainge ari manenji chaiyo. Muwanano mangu mainge mapinda chiva, rovambira chaiyo yainge yapinda mumba mangu. Zirovambira iri rainge rapinda muwanano rainge ramona razvimoneredza, raita kumona kuita hata, uko kwacho kwandinoisa musoro wangu. Hangaiwa dzainge dzava kufira mudendere ndina mai ndainge ndarohwa nemheni kusina kana makore. Achidzoka kubva kunotenga airtime akabva ati since wanzwa kuti mhofu vati vari kuuya kuzonditora, saka inini ndava kutopeka twangu twose. Njere dzakabva dzagumira pasi rainge randiremedza. Saka ndainge ndarohwa netsvimbo yainge isina maungira. Ndakachema ndikaungudza mbudzana yainge yabikwa mumukaka waamai wayo. Akabva atanga kurongedza. Ndakatarisa, asi aimbopota achibuda panze kana mhofu vake vaya vekundithreatena vamufonera, asi foni aitodavira ndiripo achiti hello mhofu, hello daddy, cause ndaiziveiko chimbwido namujibha vainge vandimukira. Akazoti apedza kurongedza ava kuenda hake kuna Nyachide. Apa vheni yainge iripo yakamira pagedhi, yainge yakazara midziyo yese yemumba. Ndakabva ndabvunza ndikati zvino zvawava kuenda ko vana? Iwe, ndokubva andipindura akati vana ava ndevako. Kana uchifunga kuti vana ava havasi vako, vachienda zvako kwatinashe Mugabe. Ini ndava kutonotanga a new life namhofu. Akabva ati chero ndikasava nevana he doesn't mind. Kunonzi zviuya hazvidondekani, asi dzangu apa dzainge dzapfurikidza chipimo. Musadongorera iyi, imbotongai tione. Handiti ndimi here mune dzakapinza. Akandisiya nevana. First born ainge aine 6 years, last born ainge aine 4 years. Ndikati saka vana matindodii navo? Akabva ati kwandiri, iwe, kana ndasvika ndichabvunza ivo mhofu kuti vachati kudii nevana. Ainge ari manyama amire nerongo.
TikTok yawisa marriage, vana vangu dzatova nherera, ivo amai varipo, ngazvikandise mapfumo pasi, nekuti mapfumo acho ekuti ndinge ndichikanda pasi ndainge ndatotorerwa. Okay, ndainge ndazvinzwa, ava vana vaviri ndevangu, ko wako weko previous marriage, mwana wako nemwana wasisi wako ndoita seiko navo? Iye akabva atisha, apa zvawava kutoita right now wava kutondipedzera time, vanouya ivo baba vacho vachauya vachitora mwana wavo, wangu uyo ndichakutumira mari wobva wazomukwidza, nekuda kwekuti wangu murume mhofu, vati ivo havana problem nemwana wangu, vati havana kana problem nemwana wangu. Saka ndakabva ndati ivo mhofu vako ava kana vasina problem nemwana, wadi wagara waenda zvako naye mwana wako uyu. Iye akabva ati unopenga here, handingaende nemwana kwandisingazivi, asi uri kuda kuendawo here? Regedza kundipedzera time. Ndokubva apinda mumotikari ndokubva aenda hake musweet 16, mother of 3 in second marriage. Zvairwadza, vakazosara kuparadzana naamai. Yainge iri nguva yairwadza seiko, vana kuona amai vachimhanya semukono webhiza repakembi vachimhanyira kuchipfambi. Wangu muroyi ndinomuziva, wakandiroya masikati machena, ndakamutarisa. Uyo wandainge ndichiti mudzimai wangu ainge aita newborn chaiye kundiisira chirauro musadza, pakuti ange achindinyaradza, akandinyadzisa. Vana vakabva vati dedi ko mama vari kudzoka here? Madzetse ondiimbira kuti wakadii kunyumwa munondo usati wakubaya, chihure itsvina inoda kubviswa mupfungwa dzevanhu panyika. Akaenda hake, kusazoziva hedu kuti rwaitapira rudo sei ikoko. Kumaziva ndadzoka, ini hangu nevana vangu takabva taziva kuti tainge tasara tiri toga, ko taigodiniwo hedu kusiya kwembonje dzairwadzira mumwoyo nemuropa zvichindisundira pedo nemukova weguva. Ko ndaigozviudza aniko? Nekuda kwekuti mumaziso angu, meso angu, misodzi yose yekuti ndinge ndichiyeredza yainge yapera nekuchemedzwa naye mujibha uyu wevarume. Ndo zvavepo kuzvitambira kana kuzvigashira. Ko ndaigodiko? Nekuti iye wacho akanga andibira, ndiyezve aive mutongi gava, pfuma yangu yose ainge atora achindituka kuti ndinge ndichifa neshungu pamwoyo. Hanzi mukomana she, ndichazokupedzisirai nyaya yangu nekuda kwekuti maoko angu azvimba. Kudzokera kuchikoro chaiko, mundiregererawo apo pandanga ndichiita mamistakes vedare. Panga pakanyorwa mashoko makukutu kuita nhetembo chaiyo. Haiwa, regedzai tinge tichimirira dzimwe nyaya dzinobva kuna mukoma vedu ava, asi zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi mujibha wevarume. Zvakangoma hazvo vedu we. Saka hanzi ndichazokutumidzirai zvekare imwe nyaya kune avo vakanditumidzira mamessages avo. Ndinokumbirawo kuti munge muchizondiitirawo patient, then ndichange ndichizoverengawo mamessages enyu with time.